takasiyana sitotamba tese. Tinofirana kuita chino one, but kwatinobva takasiyana. Mumwe maneta kuita musikanzwa naye. Unozonzwa kuti hayi wakafly akaenda kukei kuna bamweni wake. Yehova waenda kumuzarabani kuna tete wake. Kunyepera makatosiyana. Tine zvatakafirirana tiri youth same voice. Tichibhigwa tichinyatsoita musikanzo zvoizonzwa kuti unoza kunonzi kunetsa pachikoro uyu anonetsa ende zvichitodisa nemabhebhi ekutonetsa kwete ekupasa kungonetsa wanetsa wozonetseka. Ndinzwe mwanasikana ndinzwe mwanakomana. Mwari une nyasha. Unozotidana kuti tishumire back to you. Akatibvisawo neikoko. Ina got married in 20 years. Yes. Now I'm 45. My first born, she's 24. She's married now. Hey, talk mdara. Wani munagaji kamarema tika nyande vasina ndevu. Ndini. But I want to show you this. Say taka manya iko muti eti 20 you are already married. Misikanzwa yataita yakati shift psycho. Hakuna zvimwe zvataendera kuchikoro zvataigona nekuda kuita. Kunonzi mufesi anoita zvemabhebhi. There was a time kuchikoro is 3 generation yanyora tsamba. Indakaita O level 94. So imagine tiri kumana grade 7 waruma 90s something. Teacher vakambobata tsamba mubhuku rangu. Vakaramba kuti ndeyangu. Why was Nandri Dofu? But you chachirimo ndochakaita kuti varambe kuti akana. But the teacher chini wanu chavasina kuziva kuti chirungu chekufunda chechikoro ndochinonetsa vachelavu ndokupatula. But wangu upenyu manji avadi chirungu chelavu. Interview yese yebasa avabvunze zvatainyora zvezvo. Let's destroy Harare by love. London was destroyed by fire. As he sends. As in peer pressure, when you fully run, you never be champion. Yet with destiny, you become a loser. Agathos on the new Kura on the Kuninu and the Christ, I don't mean about Diasiri Jesu Papa Kaipa. Because Ngwarira, Pana Kutu, Vareva, no, Gunu Varapacho, Daiti, Power, Kutu, Panoza, Apana Jataipona. That's it, just around the visa for Timuranga and the news. So, Chandino Zilamanch. Artistic setting out one in Wanyasha said, Open your Mosian. Usaka Agara to go mix to Marama with Troya Magatitira, Atifanana. Moses, what can no one for? A mind of Valas to Mukaka and Dina, but I did Shire and Mukaka, we have such a no. No way, there's Wakunama, Chayo, never know what is like a medium like Garavarico. Did not find out medium, I can play a major role. Moses, I know one Mukaka, West, I can want original milk. Monugona was Ziva Chairo Shoko, no better opinion. Say Pakava ni kosha kwa original milk. Mazwaya munu esa Amerika mungana mukomana. Ananya mukutavanga wakatodzwa kunzi munouraya vana vakomana. Zvora tupa mazwaya Amerika Moses changa chakawanda mukaka. Nokuti kune vanhu vaingourayirwa vanosiwa nemukaka wacho. Saka paitoda munhu anoronga program yekuti agone kunwa mukaka chaiwo chaiwo. Tiri mumazuva ekuti kune information yakawanda, dzidziso dzakawanda. Mukaka is a shadow picture of the word of God. Mazwana hakuna level of knowledge, kwani too much wrong knowledge. Ziva shoko lino build upenyo wako. Moses wamerekwa kunzuburitsa hama dzako munamu. But chiona zvakuitwa nedhimoni reIjipiti.
rikaziva kuti ndiwe unofanirwa kuvaburitsa, rinokutora rokuisa mupalasi kuti ugone kuvarairwa nekukanganwa chawakaberekerwa, uchidya uchinakirwa zvinhu zvakakunakira, hama dzako dziri pataiti. Asi bhuku robva rati Hebrews 11:24, when Moses grew up by faith, he refused. Chinhu chaari kuramba achirambwe kana usina faith. Faith comes by hearing, hearing by the word of God. Nokuti chiri kuti chaakaramba kugara musha, akaramba kuva mwana womwanasikana waFaro. Vakuru hazvirambwe nemunhu ari ordinary. Zvakanaka zvinodiwa nemunhu wese. Kuramba zvakanaka unotarisa kunge une mhepo kuti kuinda bondo zvatoda, but kune zvakanaka zvinouraya destiny. He refused. Hakuna munhu akanogara naye pasi. When he grew up, kana wakura, Mwari dai atipa kukura munjero, tagona kuramba zvimwe zvinhu zviri kunakidza nhasi, but zviri kuataka future yako. Tiri mazuva ezvinhu zvinonakidza zvakawanda. Data rinopera, munhu ari social media achimbodzwa kuti tatirechasi nhasi angachipopota maiti tivapedzera. Chaunga research nekutsvaga tine kuita nelife yako, hapana. Kungonotsvaga nyaya idzodzo chete. Naro kana vachidzikoka so ningane mari yakwe. Akataura zvebhora, wozitaura zvembinga dzemari, woenda unyadzana maititi, data rapera. Wake upenyu haana basa nawo. Wese vakatisika futi politics, data ropera, wavo upenyu huchiri hwakamira. Unovaraidzwa nezvinhu zvinokunakidza. Satani anozvipira kuinvesta tumwe tunhu tunokunakidza mauri, achiataka zvakanakira upenyu hwako. Maipotifa havangoti uya, vanenge vatosundwa nemweya isingade kuti uve ishe. Hazviitirwe munhu ari ordinary zvokuti mukadzi washefa anoti Jose uya, panenge patoprofitwa kunzi akangoramba akamira pane Mwari wake anosimuka. Spoilai munhu. Svika paunotya zvimwe zvinhu zvakanaka zvauri kuda kuitirwa. Ataki yadhevhu haive nezvinhu zvakaipa chete. Pane panoti kuna Jesu ukandinamata ndinokupa. The devil is also a giver. Zvinotoda kurambwa, but unozviramba kana wakura by faith. And faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Peer pressure yeshamwari. Unakati munhu anogona kukudzidzisa fodya nhasi, anogona kuzova bishop. Because pamwe hamuzokura mese zvokuti zvisvika kuma-30 years. Anokutraina ngatiputei. At 20 obva transfer kubva meri yamunogara woenda kuChinoi. Usangane vhangeri utendeuka, bishop. Uchingoti tairovana ningi, mabishop. Vanhu vakarohwa nekuraiwa naPaul achiri so. Kudenga wakatosvika waitorera chichemo. Taitoda kunamata but kuna aitirova. Mwari anongoti aya kana auya munondiratidza. Mwari vanoda kuratidzwa sei ivo vachiziva vanhu. Indawo yekuti kana munhu ava munashi, kurati munenge makarohwa nemunhu asingaexiste mind yaMwari, nokuti aimbova so akava Paul. Saka paanongosvika kudenga unobva kuti iyo ovanzi vaEfeso, touch not the anointed. Kwatinobva hatifanane, kwatiri kuenda hatifanane. Kutamba tese hazvinoti takafanana. Peer pressure ndo iri dangerous. Yashifta focus yevazhinji. Pane munhu wokuti anitanga anokuda chitaiwa kana usina mari yekunokubhadharira handi. Kumwe kudiwa sokunotyisa. Unoita shamwari inonzwa kuti mafaro atoda kuenda haufanirwi kushota. Asi kana ndina mari ndokubhadharira. Wega unenge uchiona rudo. Moses akadiwa zvokunogariswa mupalasi, munhu wokunhongwa kutsanga. Iyo vana wokunhongwa havaende mupalasi maningi.
munhu si wakuorphanage. But kuna akanonga kati chinochengeta tochipa makeke tochipa koloni chiri mukati. Ngwarira kuti muntu uri kupiwa uchidya so pada kudyiwa iwewe. Ndatopera apa wazvinzwa. Huku padzinofidwa so hatitomboziva kuti chatiri kufidhirwa kuzokufidha. Munhu anonotenga chiki mashiwouya motenga nemera nema 50 kg yechikafu chemhando yepamusoro. Programu kupera kwayo pachadyiwa chiri kudyiswa ichi. It's better to train Ngwarira than to repair old people. Isso amutakashaya mikana yano haituta izvozvo. Maromoters edu vataitarisira vacho vaitawo izvozvo takazoitawo. Taishawaigara nesu pasi pakuti kana zvinosati waamazviri unotoda ari mazviri kukuudza beta ende usaite nharo. Enough got my young brother. Ndakamuti bamunini mukoma wenyu ndakati mhanye yekuroora yakanaka hayo but ndinototora nguva yako nekudini so dzakuda kuti dzvanyirira kuda kusipa kwamega osamusapa pane imwe reason yekuti kana usiri mazviri une kanharo so unoona spark pasinga spark. Ndokubva angopinda musame system ndokubva atora munhu wake wakatorawo futi at 19. Gore richipera ndakanauya kumba zvikanzi ainomusiya. Uda kusiya munhu wakatizisa uda kutizawo. Unotiziswa nemunhu ada zvokutiza. Moses kumba kwauri kuchengetwa hakusungwa kwenyu. Poloni inonaka hongu but une destiny yako yekuburitsa hama dzako mupoverty. Hama dzako dziri muslavery wakaruma poloni. Dai vakadi kutora mhuri yese kuti yamugarire kuno. Munhu uye ari kutamba newe kana achirevesa adi kubatsira mhuri yese seachida kubatsira iwewe chete. By faith, when Moses grew up, when by age, by faith, kurati kune kumwe kukura kuno built by the word, kwete ne age. By faith, when Moses grew up, he refused. Ari kurambei upenyu wakanaka unouraya destiny yake. Istakaudzwa kuramba zvakaipa nhaazokuticha kuramba zvakanaka. Zvakaipa mangwani. Haunenge watozwanira munhu wako ane favor anenge ari blesser. Anoblessa ndimwari. Munhu ablessa. Istrategy amene zvaari kuda. Iyo munhu ane zvaari kuda haakudze izvozvo kuti ane zvaari kuda. Anogumira pakuti ndokuda. But unozobata shuwa kuti ane zvaari kuda. Zvafane munhu ari kuda mari. Munhu ari kuda mari anotsvaga basa. So zvapachena kuti hakuna munhu anoda basa, munhu anoda mari. Ukanzwa kuti ndoda basa ari kuda mari. Anotoziva kuti akati kuda mari haangapinde basa. Mwedzi ukapera mukamunyima mari ndovanokudza kuti ndakufambira mari. Ikona kuti unoda basa ndinori. Ayo anoda mari iri mubasa. Destiny ya Moses, plan ya Mwari ndeyekuti aburitse hama dzake munhamo. So wakaipa akaziva kuti iwe wakaberekwa nyasha dziripo dzekuti usimudzire mhuri yekwako, mhuri yako ikude mumatambudziko.
anoseta a trap, especially at your age. Akakurova uri pazerero riri apa waparara. Unosupply zvinonwiwa zvinodhaka zvausingatengi. Unenge uchingoudzwa kunzi huriko. Check. Chiri kudiwa pauri huvepo hwako. Pane kudiwa kwaunofanirwa kutya. Hamunganide area iyi chete kaikudhakwe. Koma ndiri kudidawo paarea yemabusiness proposals nezvimwe zvinhu. Inda muchingonida pane zvinokuvadza ndomari kuti mari yacho iripo handei. Tax yacho haiwa iripo handei. Ukarwara vakutsvagire tax, asi kana kuchinodhakwa inotsvagwa tax. Havana ine utano hwako vada kutohuparadza. Vanoinvesta mudownfall, but vachishandisa a jacket yakanzi love. Ngwarira kudiwa nezvakateya kuuraya upenyu hwako. Moses akaberekwa, plani yaMwari ndeyekuti uzobuditsa hama munhamo. Wakaipa ndokubva anyumwa kuti mukomana uyu ansa. Saka iye chimutorai mumunze kuno. So ariko ikoko handizoti makore akafamba kusvika papa ari mupalasi. Rimwe dei nhora akabuda akati ndogonoona hama dzekwangu. Ndokusvika iri hondo muIjipita nemubruzi zvirovana. Chiri mari chekwake chikamuudza kuti nyange uchigara kwaFaro kuvaIjipita usi muIjipita. Dhila nemuIjipita. Moses wakauraya muIjipita muIjipita. Zvikamotivheta Mwari kuti asana ndanonoka kuuraya vanhu ava. Chiuya kuno ndikushipe calling. Because paakauraya muIjipita akanzi medhara. Paakazodanwa naMwari vakauraya vaIjipita paRed Sea akanzi deliver. Ukashanda naMwari hamuteerera. Ukashanda wega ipapa ine mazita asingaiti. Moses, plani yaMwari ndeyekuti ubuditse hama dzako. Plani yaSatani ndeyekukuisa mucomfort zone. Uvarayirwe, usaone nhamo. Vakutenga vari kukuitira favor. Vachizwa kuti tikangoitira iwewe izvozvo tikakubrainwasha, hama dzako dzinofira muproblem. You are an answer to your generation, to your family. Wakaipa hadi kuti mhuri yako isimuke. Saka ari kuataka iwewe. And ataki yaari kushandisa uri kusapuliwa nezvinodhaka. Kumafaro kunoendwa uchienda. Zveupenyu zvaivo zvinozisiyana nazvo. Zvese zvaunosereswa uchiitwa nevamwe vako hazvinei kubuilda future nedestiny yako. And vanhu ivavo you call them friends. Definition yeshamwari ukaiziva uchanoti usati wani shamwari. Une mafesi. Mwari dati wandira nyasha. Pazeraini. The devil zeraini. Ndoko anoswera manje. Akakurova uri paeji iyoyi, ukapiwa mwana uri paeji iyoyi, anokupa mindset yekutoti unozviudza wega kuti saka ndaparara. Hamirire kukuparadza, unozviparadza wega. Akakwata kapazeraini ukasungwa ukanogariswa kujeru. Wato criminal for life. Ipapa ndopane energy, ndopane munhu ari active. Wekuti Satani vanhu vanoda kushandisa, anda vanhu vanoshandikawo futi nawo. Vanofambira nyaya dzacho. Saka kana wachembera Satani wachinoziva kuti ndise makuhwa apa anonoka kufamba, anonoka kafana. Muyuti anoziva kuti mune power. Saka ndo vanhu vanotrasta kuti vafambise nyaya dzake dzese. Achiziva kuti imomo ndo muna future leader. Saka tikamurova ari papa hakuna leadership ichabuda. Vamwe vana vese vaiurawa. Musikana paakanotora basket akarivhura, zvanzi Moses akachema. Mwana wemusikana wafara kuti this is a Hebrew child. Baba vako vakati kudii? Vakati mwana wese mukomana wechiHebrew ngaurawe. Ko iwe inda wadaka mwana. Even na Faro wacho pakauya Moses kumba,
kana kupopota kuti ndakati touraya tumai group ndakadzokere anonzwa kuti aiwa kamuzukuru kangu muzukuru wemunhonga here mangu tine zvatiri kuita munyika yemweya tine future yevanhu yatida kugarisa pasi nekuataka mukomana uyu fidhai mukomana muchengete imise mupalasi tine vanhu vari mupalasi izvezvi ane kalifestyle kakanaka kari sponsored by the devil kuataka destiny smart yaanokurovera asingasenzi asina zvaanoita unozoona kuti satani ari kusponsa munhu wake zveshuwa shoni yaanoburitsa unozoona satani ari mabasa ozatine zvinhu zvatinochiva nekuyemura zvekumba kwafaro zviri kuataka future yemwanasikana nemwanakomana ari pano nhasi isu ari kubasa kuona foni dzedu unonzwa tsitsi iwe zvako mwanasikana latest yacho iyoyo kune vari redi kukupa haisi giving iri kuitwa iyo pane kainvestment pane attack yakaonekwa satani pane paanonyatsoona kuti uyu ndomuataka negiving kwete nepoverty jesu ukandinamata ndokupa zvese zvakanaka. I was privileged per Mount of Temptation. Nandripo about 2 weeks ago, Nandripo Israel. We traveled all places through Israel. Kana oliva that place is close to Dead Sea. Town inenge iri muzasungu zvokuti unoona the beauty of the city. Satan ndokubva atayo uya pano ndikuratidza the beauty of the city. I will give you this kingdom. Pane paano investa Satani. Pamwe pacho haatake nepoverty chete. Haashandise pain. Anoshandisa joy to bring forth pain. Dai Mwari atiwandira nyasha. Wega uzvibvunza kuti kwadini ndekwafaro kumba kwedu. Kajoyi nekakutambira karuitika zvinopera musherezvi wega uchingonyumwa nyumwa. Kuti foni yandatengerwayo zviri boyi zvinopera mushere uchizipa mubvunzo wako mwanasikana. Nhamo yanhasi wakamira muna Mwari yakakunakira ufungi dhani rugaro rwekumba kwaFaro unoda kuti mhuri yenyu isabude nokuti Mwari vakatoona kuti uyu mukomana ndiye wanoda kushanda naye aburitsa hama dzake. Faro ndokubva ati sitochengeta type iyo atiurayi. Vamwe vana vese vakaurawa kuNile River. Anyamukuta vanga vatopiwa basa kunzi angobereka mwana mukomana urayai kandai kurwizi. But say Moses iye ane destiny yekuburitsa vanhu aurawi anochengetwa. Kurati uri kuurayiwa pfungwa kwete mutumbi. Vamwe vaurayiwa zvekutonyudzwa mvura. Moses aida kukoraptwa mind, kuurayiwa mindset. Mukati mukafa tangomirira zuva rebheria unenge wakafa kudhara. Saka Bible rangu arambidze kufunga rinoti musafunganya. Do not worry, hariti do not think. Hakuna vhesi arambidze kufunga. Osa ukaverenga zvakadaro rinoti do not worry kuti ndichadyei ndichapfekei. Harina kuti do not think. Unofanira kutofunga ndichadyei ndichapfekei. But you must not get worried about it. Because ingwani shoko rinoti shiri dzedenga hadzirime asi dzinodya. Ivhesi yeshiri, shiri haina munda haina badza. Mwari vanoti I will bless the work of your hands. See uchida vhesi yeshiri. Washaiwa thinking pa scripture. Stage yauri is a threat to the devil. Because on energy, you can make things happen. Here Pharaoh, David, Parons na so, usanorwa na Goliath, because
imhare akatanga kurwa kubva ari mudiki, iwe usaende nokuti uri mudiki. Statement rake ari balance, nokuti kana Goliath akatanga ari mudiki kuti ave champion, David anofanira kutangawo futi ari mudiki kuti ave champion. Hanzi Goliath akatanga kurwa ari mudiki is a champion, usaende nokuti uri mudiki. Ari kutaudzwa unzi enda ndopazvotangira ipapa. Ukada kuita champion ndozera rekutanga uri. Mwari ngaakupe manzwiro ari spiritual. Revelation ngakuencourage to do things. Nguva yekushingaira nekutsvaka Mwari ndonguva yauri. Usina pressure nezvimwe zvichida uri mumaoko evabereki. Osakana munhu ari mumaoko avabereki haaite stress. Ukotana watone stress watomubereki. Ini patomba kubandi andifoti vanongosara kubata musoro kuti ndasitobikei. Havambodaro vanototibvunza tichabikei tichienda. Ivo havadi kutakura mutoro wacho. Ko vakaberekwa havasi vabereki. Kuti pastage yavo vane zvimwe zvakabviswa pavari as burden kuti vachiwana enough time to calculate and do things positively. Ende nguva iyoyo wakuita stress nekuti ndingatengerwa zvakati ndingane chakati zviri unnecessary. Life haisi competition. Hauna uri kukidzana naye. Zake ndochinhu chaakagona. Ari pakati pevarefu achida kuona Jesu achitadziswa. Haana kuramba aripo kana kudeclare kuti Ishe ndirembese izvi zvinoita chete. Akabva pakati pevarefu. Akazvibvisa pavari. Akaenda mberi kundokwira mumuti. Kuri chinhu chaakatanga kudhila nacho kuzvibvisa mucompetition. Haana napenina breakthrough yahaana ndeyekuziva kuti handifanira kuramba ndichita competition nemunhu uyu. Why? Nokuti tikapinda mucompetition tichadawo vana vekuprova ipoint ndobereka vandinobereka kumba. Akuda mucompetition ticha akaita akati Mwari mukandipa mwana ndosiya kuna handine naye kumba. Handisi mucompetition nemunhu kumba. Indiripo pakuplease imimi Mwari. Mwari mukandipa mwana ndosiya kuchechi. Penina ane vana 5 asiye kuchechi hajaidze. Ane mweya wecompetition kumaraini. Endo kaliverenga hapana paunozonzwa mazita evana vapenina akangoberekwa zvivanhu. A nameless child isina kana destiny. Because there's a competition. Samuel akaberekwa naHana, he became a prophet in the anointed kings. Mwari atiwanire nyasha. Tinogona kutamba tese but hatina kufanana. Kwatinobva hakuna kufanana. Anokutrena nhasi kuita zvauri kuita izvi mangwana uzive kuti iye anenge ari papi iwe uri kupi. Tine shamwari dzataiva nadzo kuzvikoro tichifura tichiita zvataita. Tafoira takundikana taakutambudzika. Ivo vakatorwa nehama dzavo vakaenda mbiri. But ndo vaichitrena musikanzwa. Havana kuzoti vaikoko ukati bhururu uya ukama hunotopera ikoko level yachinja. Waka upenyu wakuda kuti Mwari ndiwanirewo nyasha. Shamwari uda tiendo kufara kuri right but chiona takasiyana. Kwauri zviri right kwandiri hazvisi. Ziva mumhuri yaunobva. Kutambudzika kwembereki wako kumunzwirawo tsitsi. Isu tisikadzatoita kuchikoro unozati kana usina meso ekuona mubereki achinohodha madomasi achivarira kubvisa school fees. Uchiita musikanzwa zvako mari yetswanda kumutemberachi famba netswanda. Vamwe vaibhadharirwa vanazvo vedu vakapera bvudzi pamusoro apa vachitakura tswanda. Mari iyoyo yetswanda iyo tichinotamba zvedu kuti tichinoputa tiriko. Ukanzwira mubereki wako tsitsi nowai nekuti iwe uchazovawo mubereki. Maybe zvino zvinozoziunderstanda wapa level iyoyo. But rega tikunyerere taikoko munzwirewo tsitsi. Kutambudzika kunoita munhu anokubvisira school fees munyarewo. Why? Because zvikazoitika kwauri futi in future unodemba. Munyare munzwire tsitsi. Kutambura kunoita mubereki wako wachikubvisira school fees. Iwe woisa uniform bag woenda kujoin.
besides tinoda kwekupasa munzwire tsitsi ari kusacrifice by all means ita Mwari ndipewo tsitsi dzekunzwirawo tsitsi akandibereka ari kutambudzika neni ndibude memisikanzwa yenu nyangadzi. Maybe kana wa munhu mukuru uchazonzwisa kuti oh nai, but it will be too late. You are a Moses kufamily yekwenyu. Usatrepwe nemagoodies ariko nezviriko izvi. Iti Mwari ndipewo faith ndikure ndigone kuva nemeso emweya ekuramba zvakanaka nhasi zvinoataka rakanaka remangwana yangu. Dai asiri Jesu dzisiri nyasha nezvataita nekwataiswera hapana ndodzodza dzimai yangu kuti apa mudai takatofa akufa chaiko nemaumira akaita upenyu asiri Jesu ungoriwo bhulazi vanongofamba zvavo vakazvifoirirawo zvavo. Nyika isimudze marombe, anosimudza marombe ndiMwari chete. Nyika ijaidze kana uri rombe zvavharana utofoira zvako zvine zvatovharana. NdiMwari bedzi anongototsano ndaakutokusumudzaiwo because nyika haikukwanisei. Saka ndauya kuzotsurawo rimwe rombe kuti simudzika. Nokuti kuna asingasimudzike futi ka uda kuremera Mwari kurema anotozvitorema. Kuna norema asimudzike. Father, be humble, tsvaka Mwari. And ijuti rerombe kuzvizunza guruva because anosumudza kubva muguruva haazunzi. Unofanira kuzunza wega so. Tumakarita tina basa uzunza wega. Nokuti pauda kunogadzikwa nemachinda papati dust. Panoda discipline. Life, learn to be humble. With humility, you don't lose anything, you gain something. Iwe Jesu chaiye ari Mwari akava humble kuenda kuna Johani kunobhabhatizwa. Achitobuda mvura denga ndokubva ravhurika. Mweya mutsvene ndokubva. Kune zvinhu zvinoriliswa naMwari nekuda kwokuti humble. Learn to be humble. Learn from others. Have a teachable spirit. Mwari atiwanire nyasha. Tinotamba takawanda muno hatina kufanana. Vamwe muchifurana kudaro so future yake yakarongwa zvakanaka kwaanobva. Iwo zvikangodhakwa ipapa finish. Vakati ndokona zoita pastor vhururu. Chinonzi calling ichi zvikasananganawo newo pakaipa. Destiny yako yakuda kuprotectwa newe. Ramba zvimwe zvinhu zviripo ramba. Asina kuti urambe zvakaipa chete, ndauya zokutrena kuramba zvimwe zvakanaka but zviri kusponswa nemweya yechina inoda kuataka future yako. Kumwe kudiwa so itya. Vana veIsraeri pavakayambuka gungwa dzvuku vaijipita vavetera kumashure vakatombopindawo. Nokuti chakaita kuti vavharirwe nemvura inyaya yekuti vakatombopinda pakavhurika. Iwe kungotera usingazivi kuti vanovharwa nguva yakaipa. Movharirwa muri mukati. Chavanyudza chii? Vari kutevera vanhu vaMwari havasi kutevera Mwari wacho. Tine vanhu vatori muchechi so vari kutevera vanhu kwete Mwari. Kune chinhu chandakaona pana Peter. Peter is one of the apostles of disciples. Wanefunza kuti kuva brave kwaanga arika ainyanyoda Jesu. Ndikadiscover kuti ayo paakatonzi Jesu abatwa kuGetsemani vakaenda naye, Peter ndiye ega akatevera. Ndikati dzakashinga dzinoda Ishe. Dzakubvunzwa manje kunzi uri mumwe wacho kai? Ndikanzi handimuzive. Anotevera kuti anorambira mberi. Munhu anotouya kumusangano kuzoita noise nekungoramba shoko rake. Kuona iti anouya kuzongoramba chete. Munonzwa?
Mwari haunganidze vanhu mahara. Ini kuchikoro kwandakafoira umwe wangu wakapasa. Ipicture yekuti manotsi ataipiwa anga ari right, but aisvikirawo pasiri right. So mumwe anogona kutoitirwa zvakanaka, upenyu ukatoshepika ukanaka. Iwe kuti padai Mwari akandiwanirwa nyasha, vakawanirwa nyasha, makapiwa opportunity at the same time. Taipiwa manotsi akafanana. Indikaita ma-U angu umwe akaita ma-A ari pasaida. Pazvinosvikira pane nyaya. Anoziva kuti magetsi ari kushandisa selighter. Iwo magetsi pachawo haapisi kana kutonhora. Asi ukakonekta firiji, tonhora. Ukaisa hita, anopisa. Kuti gadget riri at the end rinopa ma-results. Tsano kana makatonhora uko hapana. Let me show you. Mwari ndo wakati let the birds fly. Na nhasi ostrich haibhuruki. Ende Mwari havarevi nhema, but ostrich haibhururuke. Ende itori mugroup rebirds. Ishiri. Hakuna Bible rakanzi let the birds fly pakasvika koma ostrich are too heavy weight. Hakuna. Imindset. Ukatarisa zvakaita ostrich kumwe kwese kwakasimba kudingi ndekupi. Hakuna wakadinga. Dzikaita shoma dzausimuke. Sotono wakaipa sida kuataka ikoku. Anoona kuti munhu paanoberekwa anotanga kubuda musoro. Achiuya panyika munhu kutanga kubuda musoro. Isaini yekuti panyika pauya usati wafamba funga pano ashanda musoro panapa. Hatinoona unongofamba. Manje ini ndiri nherera handina munhu anozondionawo, ini handina kana akandiendesa kuchikoro. Yekuti hauna kuendeswa kuchikoro ndainzwa. Hausati wambonzwa yevanhu vakazviendesa. Pamwe research yako iripuwa. Ndakanzwa munhu akataura kuti handiswa kuchikoro pandakura ndakashanda ndikanyorera. Zvinobvumirwa ufunge kuzviendesa. Poto uchita research mulife uchibvunza kana ana Dr. Mugoro uchibvunza makazvishandisa dzimwe nguva pamwe nemari yekuendeswa havana, but vakazoti vakura ndobva vatanga kunyora nemamwe madegree havasina kuendeswa nemubereki. Zvinobvumirwawo futi kuisa shungu palife yako, kwete kuramba uchingovapa mhosva. Se usina imba, baba wangu wanga asina, baba wako wakabvunza unodongedzerwa futi mudhara wavo, munopedzana. Bible ndiwo anoti God used me to make a difference. Mwari ndishandise ndiunzewo shanduko kumhuri yekwangu. Life inoda munhu anoita kura by faith oramba zvimwe zvinhu. Life yekunamata Mwari inoda vanhu vari mudimension seyaMozisi, yekuramba zvimwe zvinhu zvinenge zvakanaka nhasi pazvinoataka chinangwa chaMwari muupenyu hwako. The devil ari ready kukuofa zvinhu kana aona kuti kumberi kune zvinhu zvinodarika izvozvo. Chinhu chaunofira nekuyemura nhasi, it's a matter of time. Pakapera 2-3 years uchano chisina basa. Malani atinawo isusu vamwe takachinja nembudzi nemombe. Izvezvi line kana kuti ndipe mbudzi mombe munhu anofanira kuseka. Kana kg yenyama chaupiwe yemombe yakafa. It was a matter of time panguva iyo. But kune munhu wakutoti akatopiwa mwana nenyaya yeline. Awanda kudaya munhu akatotakura nhumbu nawo. Gona kungozva kuti zvese zviri kwetse matter of time zvinoshanduka. Chisingashanduke ishoko raMwari. Zvakuti maguti zvinhu zvakandinakira hazvina kumbonaka. Zvakanaka musizeni ino. Mufuture mune zvakanaka. Mwari kana zva kuti Moses ndiye achalidha vanhu kuvaburitsa. Ane greater grace and anointing. Faro haurayi chakadaro. Anouraya brain dzacho. Anochiudza kupalasi. Attack yemind. Wakaipa akataka mind yako, zvakanaka zvaMwari zvaunofanirwa kugamuchira, unoita mafanizi nazvo. Kutandara, kuuya kuchechi kuzotandara. Kupinda chechi kwete kupinda muna Kristu muchechi chete. Sure, my time is done.
Mwari atibatsira. Zwira anokubvisira mari tsitsi. Because vamwe vacho matambura avanoita mashandiro avanoita. Usatafura nemutauni tichiuya kunoku kuma 10 so. Ndaona mavhenda achiri mumutauni. Vatori vabereki vane vana vari kuendesa kuchikoro. Vari kuda mutauni kuma 10 usiku. Vakarongedza machips beside meshopu. Mwana wacho achinakirwa. Ukanzwira mubereki wako tsitsi, unotangira ipapo. Munzwire tsitsi. Achimhanyiswa nepolisi nekuda kwenyaya dzekuti awane school fees yako. Iwe uchimhanyisa nawo nezvimwe. Iye achimhanyiswa nepolisi uchimhanyisa futi mafaro. Iyi statement yegeneration yedu anototangira ipapo. Pamwe pacho abatangike. Munogona kutamba mese but hamuna kufanana. Munogona kufurirana but upenyu hwenyu nekwamunobva hakuna kufanana. Iti Mwari ndibatsirei ndibude kumba kwaFaro. Kumba kwaFaro ndekupi? Kwamunoswerawo kuona muchinwa tamunoonwa tu. Tichivhara brain. Kumba kwaFaro kunotandarika. Unoziva amene Satani anoita program dzake sei? TV yemumba chaimo kuona bhora mumba harinakidzi dzane kubhawa. Ndienda kubhawa kai. Unototi bhora racho ya division 1 yakutamba kumbawo. Kubhawa ndokune premier chaimo. Anomakita problem zvekuti nyosonzwa kuti mumba harioneke bhora kana music yemumba chayo hainakidzi dzane kuout nemafesi. Wakaipa akamaketa zvekunze kudarika zvemukati zvekumba. Why azoti kana mauya anonongeno idanona bhora. Anoziva kuti bhora rinoita half time. Waenda kunoona Lionel Messi. Ikaita half time unobva wazoona Messi weiko. Anenge akatocalculate kuti munhu anoda Messi saka tinana Messi 2. Uyu webhora vanoita half time tozomupa wedu Messi. Ende yeye unozopiwa manje anogohwesa. Uyu anogohwesa ndikunyepera. Wow. Mazuva atiri pane zvirwere zvekuti kana chatongobata wakadai so ifirapo. Kana chiremba akatotaura kuti hazvirapike. Unongorarama wamuprogramu idzodzo. Unosponswa kupinda muprogramu idzodzo. Unobhadharwa, unodiwa kuti uwane problem iyoyo. Kune nhamo isingangouya zviri cheap, inouya nekudiwa. Kune maproblems anouya nekufarirwa. Chese chakanaka chaoda kuitirwa chisina umwari mukati itya tiza. Pane vanhu vese kutange ndiwo wanyatsodiwa wasarudzwa. Gamba ari kutoziva wakaipa kuti vamwe vana vese urayai Moze fidai toda kuuraya mind. Saka chakaponesa Moses chi faith, which is the word of God. When he grew up by faith, he refused.